What was going on by you go on? Is it also? And the freestyle see? As we go on there, a cha we are Jimmy. Okay, my good one, the big we are Gucci. Another good to the brand and put crazy. See? Easy. Nicolas, you know, Bandiri, Mori, Gucci. Makani, Kotra, Bankale, Mori, Gucci. Another good to the brand and put it. Makani, Kotra, Bankale, Mori, Gucci. Thomas, you know, that in the Bandiri, Mori, Gucci. Another good to the brand and put it. Makani, Kotra, Bankale, Mori, Gucci. Another good to the brand and put it. Papa, tell you, I think I'm not the Banka Jewel. I think you're the better than a mineral. And I put her and the good type of mansion. The good thing to my and you're in the party. You can say, I feel you, but you don't like it. Start it. Easy. Mukoma Sulu, yes. The good night what it has in you, Jantende. Yes. Sakara discovered you. Yeah. Simuzaki. See? Pamusoro zvakare ndadzoka futi ndoda kuombererwa maoko. Right, inini semutungamiriri wevatsigiri akakombwa nevamwe vatsigiri, ndinovimba kuti munhu wese ari pana apapo mutsigiri, zvokuti chero ndikashaura songo yandashaura munogona kutondidayira kai, kana pendi rinogona kutodayira kai. Voisi rangu hadi marinzwa danzi rakanaka, rinotoshaurawo kuti zvakanaka. Saka ndombotanga nekumbodenhaka songo tomboona kuti tiri pamwe chete here, ambassador tiri kuvaziva here, ambassador tiri kuvasapotawo here, handiri vaya vari kusapotawo imimi, tifanira kuvasapotawo futika, tiri pamwe chete. Ndiri bizi kutsvaka mari, wewe sona sona nende, uchakura rini wewe shontimba. Wilo here. Wilo here. Ndiri bizi kutsvaka mari, wewe sona sona neni, uchakura rini wewe shontimba, shontimba, mumwe wangu shontimba, shontimba, mumwe wangu shontimba, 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 mumwe wangu shontimba. Yeah.
Vasungwa ndambokunzwa muchidaira. Ndangona muchisekerera chete. Asi munenge muri kuda. Kapi? Pana ndogona ukashaurere arizara zamwana. Angoya kawana angoti 10 1 second chete. Ndikutemba newe mudaro neka yetu yakatizwa. Ndikutovimba newe. All right, it's okay. Ndozvintroducer zvakare. Ini ndonzi Valentine munhu maengwa. Ndichimirira mafans aAscom, tichimirira munhu wese akamira panapo. Takaona zvakakodzera kuti timboshanyawo kuno kuridhikita. Majeri ekumaprazi vanenge vachikoti kure akusvikike marudzi ekoko aite. Patakataiwa no rikatimbosvikawo ikoko timboona kuti zvakambomirawo sei. Zvinoreva kuti patinenge takagara tiri kwatinenge tiri tinenge tichifunga zvakanyanya kuti ko vanhu vaya vari kumboitawo sei, vanhu vari muusungwa vari kuraramawo sei. Pari kutopara ndikuona mafesi ari kupenya ndatonangwa nedumbu ka mino vanhu vachifamba zvinoti life iri right. Saka takazouyawo panapa ndobva taita assessment yatakaitawo ndobva taona kuti shuwa vanhu vangadye vangagute vanhu vangarime vakaita sei asi utano hwevanhu hunokosha kudarika zvinhu zvese. Ndobva tagara pasi nevatungamiriri vatakagara navo pasi tikati vanhu vaMwari toita sei, want to impact lives yevasungwa vari paridhigita, tingavaitirewo chii neushoma hwatinanga tiri nezvishoma zvatanga tinazvo zvikwanisiro. Tikatanga initiation yekuti pava kweclinic vanogona kubatsirika vasungwa. Munhu akarwara haachamirira kuti pachazouya otakurwa oenda kumarondera kana kupi, nekuti kachipatara kedu kadiki munogara vanhu 5 chete. Vandakaona penjeri randakaona ndiri vanhu 5, havapfuuri vanhu 5 ivavo. Ko tadi kuti tiwedzerewo space kuti vamwe vari kubatsirwa uko varume vakadzi vari kubatsirwa uko, vakazvitakura vanenge vari kwavo vega, vana vacheche vana vadiki vachibatsirwawo, nekuti hazvigoni kuti mwana wakomishina osvika muchipatara ari kutsvaga zvekudzivirira pabonde. Baba vake vakagara pasaidi vari kuda kutobayiwawo jekiseni rodobayiwa pamwe ndere BP kana ndere chii, hazvikwanisiki. Apa amai vari pasaidi vari kutaura kuti inini harisi kuzwa zvakanaka, chibereko chiri kurwadza, munokwanisa kutidongorerawo here. Apa rumu imwe chete. Ko tadi kuti tawedzerawo marooms kuti vanhu vabatsirikewo, nekuti pandakataura nanesi in charge vakandiudza kuti chipatara ichi hachisi chevasungwa chete nemaprison officers, chipatara chiri kubata community as a whole. Saka tichinge taita chipatara ichi hatina kubatsira vasungwa chete, hatina kubatsira maprisoners chete, asi community inenge yaita sei, yabatsirikawo. Vozotaura kuti izvi ndozvakaitwawo naambassador nevanhu vavo, vakaita kuti tinge tichiwana chipatara ichi tichibatsirikanawo secommunity. Hachipotoerewo maoko. Pakati pedu panewo ma-engineer, ma-architects anenge arimo mukati vachiona vakati kuti mungotanga kuti kuno pakachipatara pasina kana pamuri kuzochida kurogerwa papi, hazvigoni. Chinhu chinotanga pakuvaka kuona pada kuvakwa nekuisawo zvekutangisa zvacho, kuti at least takuda kuvaka chipatara but tikumbotanga nechakati tichifamba stage by stage, nekuti kuvaka is a process. Ndobva tati it's okay, rega tiende tinoona kuti zvakamira sei, asi kuti tiende tinoona pasina chatakabata hazvigoni. Rega tiende tine cement dzekuti at least even vakati kuvaka apapa kana vafunga kuti cement dzatapuwa dzichakanya zvidhina zviri kwavari, kana vati takutanga kutoleya foundation necement dzatapuwa idzi, it's okay. Saka tauyawo necement dzatauya nadzo dzekuti commissioner, officer in charge, ambassador vanokwanisa kuonawo kuti basa rinoita sei, rinotanga zvakanaka. Tichimonita project yedu kusvika yaita sei, yapera. Asi pekutanga ipapa ndopanga pakaoma, ndopanenge pakaremera munhu wese kuti basa iroro ritange. Wondinompirawo maoko futi kana. OD Defense Committee, mafanzi anenge akaungana akaisa musoro pamwe chete
Wota isusu tafunga kutsigira murume uyu nemwoyo yedu yese. Paachatsika nisuwo tichatsika ipapo. Paachadonha tichadonha naye. Paachasimukawo tinosimuka naye asati zomusiyira achidonha tobva tamugama because takawanda iyari one. Panodonha tozomugamawo turamba akaita sei akamira. Saka vanhu vanenge vaita kanzatu kuti zvinhu zvakaoma kunyika but hatikagona kuita senti zvinoita kuti tiunganidzewo chinhu chinoita sei chinobatika. Saka tinovatenda vakaisa maoko nyange vasipo panapa vamwe vacho havana kuuya. Tinovatenda vakaisa maoko kuti basa iri ringe rakaita sei richitangwa. Tichangewo tichiteerera tichiona kuti project yatati itange inenge ichifambawo sei. Munenge muchionawo vamwe mafesa munenge muchiona achiuya kuzoonawo kuti zvakamira sei. Even ambassador will be coming vachionawo kuti zvakamira sei. Tatenda. Kwaunoita uku pasina chandatadza unozviitire. Hey, those lyrics descend on me like a chopper. Would you allow me to ride on the protocol already been observed? May I also take this opportunity to give a heartfelt vote of thanks to our guest of honor, Assistant Commissioner Sulumani Chimbetu. Candidly speaking, on behalf of the prison fraternity, we are surely in a jovial mood and quite impressed by such a merry-making performance and the pledge. I have been saying to my peers that Sulu is not a son of musician, but a born musician. Who prospered in preserving his father's musical heritage and now preceding it. Am I right? Yes, yes. Oh, your relics. I rhyme short of words to comment on your lyrics. You are such a master. And I don't know, I cannot say more about it. But I hope such eventful scenario be a norm in the prison institution, as it is the best antidote and medicine to cure the trouble and the trouble-hearted souls. Once again, the donation you have made is a big milestone in upgrading the healthy standards of prisoners and officers at Rijikita and the surrounding community at large. Say, you are such a generous and loving ambassador. Thank you. It's a river,